mutabhejera na makazo mutambo uyu iye ari kuti ka Highlanders icharova Dynamos ini ndiri kuti Dynamos icharova ka Highlanders kule muri kuratidzwa kuti kudini ko mungwambiti yedenga ndanzwa Constable Forishness yes vachiriswa kwa maKB ari kupenga yes hanza ari kumanya nechimuti ndiri kumanya kwanza akatenga Dynamos na $20 aiwa ndina kuitenga ndakangoti ndine $20 ndotanga business rako Constable Forish imwe Dynamos 7 million supporters kana tetesonene vataura kudaro yes vakati shuwa 7 million supporters itemere $20 toishandise ikati asi mutambo uripo Sunday Dynamos versus Highlanders aiwa mutambo muri kuratidza kuti kudini mungwambiti yedenga chandoda kusimbisa chete chekuti Dynamos inoziva zvainoita hondo inovharwa nehondo 5-0 iyai regai ndikudze mhuri yeZimbabwe dai Dynamos yakazonorohwa futi neTeo1 mutauro wese nezvakaitwa neDynamos paTeo1 izvozvi vanhu vese vari kutarisa kuti kune bhora kwete kuti Dynamos yakarohwa baba Isabel musatenderere ndati musi weSunday muri kumira nene here kuti naPhilip Makazho Dynamos versus Highlanders ndiani Highlanders ndiya Philip na Makazho anditi kudzokororwa yakaborohwa futi ka aka muri kumira na Philip ndikumira na Philip Highlanders bye bye mwanangu nhasi musupinda pamhepo mwanangu mama zviri kuitika zvinoya kuzomunamatira usati wazvinzwa ndenisina kupinda pamhepo so musi weSunday National FM inenge chikupaika live mutambo Dynamos versus Highlanders kuRufaro Stadium mugovera wacho yes inenge chikupaika Chicken Inn versus Triangle kubva kuBarberfield Stadium ndo zvatinoita seNational FM na baba Isabel varimoka mustudio lekezani katibve kuti ratipatiraniko mukati machirongwa chino bhozhongora segment part 1 hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti vo Tuesday 10 March 2026 ndawe 2 minutes to 10 makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe rikandikuzise ndiri mukati mekufamba dzandakabakata ndidzakabata uyezve ndakakupakurira muri yeZimbabwe ndakabata maupdates enyaya dzandinadzo ndine nyaya yandakataura muri yeZimbabwe yandinoreva kuti kwachifi Mutambara aiwa yekunyanyadze iyo yemurume akapindirwa mumba nemukomana webasa achishanda akacheuka kumashure achibika ndokubva aona gudo rikati kutobika zvako chikwereti changu imi mune mari yangu yes Zimbabwe vanenge vachiti tinosona mabhotoro tadzoka neupdate mukada nyaya iyi munoenda kwachifi Mutambara right munosanga chimanimani muchasangana nenyaya iyoyo panapa tinotaura zviri kuitika matima nawo senyika ndine nyaya zvakare update yekwaRusafe kwachifi Makoni madzishe variko vanoshanda nebasa ravo vekuti dzikatsudzurwa pano vakangonzwa kuti imba yangu yakanganisika vanotevera ikoko anditika nyaya yekwaRusape yemurume akadanana nemwana wemukadzi mukadzi akatanga kumborwara atanga kurwara ndokusara akatamba nemwanasikana akamupa mwana anozivikanwa nekuita violence nekuita noise munzvimbo munyika mune mutemo Zimbabwe ndizvozvo inyika ine varidzi vanotonga ine vanhu vanotongwa nevanhu vanotonga vachiunganidza zvinhu vobudisa chinhu chimwe chete aiwa Zimbabwe baba vaya vakazoenda kwamambo ndokunotongwa hazvida kugumira ikoko kwamambo kune makuna mwana akazotaura mudare achiti ndakatangwa ndine 15 years tiri kuenda nenyaya ndida kutaura nyaya muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekuHopley ndaenda kunoita imwe nyaya yemurume akatemwa nebhemba kuoma usiku kumapasti 11 dzemanheru achibva kubasa darika nekubhawa vanhu vakachema vachiti izvo dai zvaikwanisika Zimbabwe Republic Police kubva kuvakuru vari kumashuroko matisirawo sezvakamboitwa kuguruwa mukati menzvimbo iyi nokuti kukosvikana 7 manheru nzvimbo haisi kushandika officer in charge wepa Southern Park achibva ashevedzera kuti ndakatumwa kubasa saka kana makuti ndakuisirwa vamwe vanhu munoreva kuti ndandigoni basa here ndatadza basa here ndofaudza vakomana zita rinoshatiswa iri nevanhu vasina kuenda kuchikoro sakaenda kuchikoro chebasa ndofa wapinda munzvimbo mukatarisa pasocial media munoona vakomana 3 vakaiswa ma8 o'clock vakabatwa vaita tsika iyoyo saka polisi Southern Park Zimbabwe ZRP maoko tinotenda asi vari kushevedzera kuti andisati tapedza nharadada
nunzwa tunza izvozvo tinozviziva kuti ivo pavakatanga basa iri vaneva vakajoina vakavajoinawo nevavakadzidzisawo. Tiri kutumira shoko rekuti kana wanga wakadzidza izvozvo ziva kuti tazviramba pamutemo tikakubata tichakusunga tikukanda mukati. Tiri kuuya ikoko. Saka rimwe shoko ravataura nderekuti Zimbabwe vabereki vari muHopley kana kuti vabereki vari muZimbabwe munzvimbo dzamunogara ndimi munotoziva kuti nhengi itsotsi nhengi mhondi nhengi imbavha tambai nesu nokuti hatifemberi tinenge tiri kubasa tibate vanhu vaende kwavanofanira kugara imimi vanhu mosara makasununguka zvataurwa nezeterapi. Ichokwadi ichocho zeterapi inoshanda nevanhu. Yes. Kana pane paunoonaka kuti apa hapana kumira zvakanaka inongoenda kumapurisa unowakwenyera iwo havambotaurika zita rako vanoita basa ravo vega. Yes. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe rikandibva ndangotaka kupinda nyaya yandakataura mhuri yeZimbabwe yekuzvichavane sabhuku nemuridzi wepamba ndine urombo mhuri yeZimbabwe sabhuku vakatisiya nezuro sabhuku vakashayika nezuro. Kune avo vasina kakuyinzwa nyaya nezuro yakafamba senyaya yekuzvichavane. Inyaya mhuri yeZimbabwe yekuzvichavane yasabhuku vanga vari mukati mekutorera imwe family musha mushure mekunge vaine makore vakaberekerwa ipapo kusvikira vasara ipapo vabereki vavo vakafa vakasara ivo musha wangu wakutora kupiwa vamwe vakomana vanga vari mukati mekubva kudhorobha chikonzero vaisimbisa nekuti vanga vaine mari sabhuku vakazorwa vakasara pamba apa vana vavo 2 vakafa kusanganisira munhu akapiwa imba nasabhuku ane vana 2 vakafira mumba dzakanga dzasiyiwa nemunhu uyu ivo sabhuku pachavo vakazotanga kurwara vachibva ta sei vasisatauri iko zvino sabhuku vakashayika asi sabhuku vanga vachirwara zvakafanana nemunhu akapiwa musha iwowo zvakare. Saka izvezvi ndatambira shoko rokuti sabhuku vaita sei vatisiya. Handisi kumira Zimbabwe ndobva ndajambira zvakare update yanga ndiri mukati mekubvunzwa yekunzvimbo yekuhurungwe yasabhuku zvakare akaganhura gadheni achipa vanhu gadheni sabhuku kukaruma vanhu nenyoka handitika sabhuku vakazotiza munzvimbo iyi vakaenda kunogara kwavanga vasingaoneke sabhuku vakazotumira shoko kuna sekretari wavo vakati ipa muridzi wegadheni ndiye muridzi wegadheni wandanga ndapa ipapo ngaabude imomo kana ndine chikwereti chake ndichazomupa sabhuku vakaita mazuva asingadzoke asi sabhuku vakadzoka Zimbabwe sabhuku vakadzoka zvavo sabhuku vachanzwi sabhuku vachatauri. Baba Isabel asi muridzi wegadheni akadzoserwa muridzi wegadheni akadzoserwa but akati asati asvika ikoko haana kuendako ya pakaipa. Baba Isabel munogara muchitaura nyaya idzi sei vari kudaro vamwe vakuru venzvimbo avo vari kutorera vana nzvimbo dzavo kana kuti masenzi avo mushure mekunge vabereki vashaya. Right mhuri yeZimbabwe paka ndapindira parusape mhuri yeZimbabwe rusape chief makoni ndakambotaura nyaya marimwe zuro ndichitaura kuti kune vanhu vari kuchema mukati menzvimbo iyi kune murume akaita mukadzi wake but murume pakaroora mukadzi uyu akaroora mukadzi aine mwana wake aroora mukadzi aine mwana wake amai vepamba apa baba vakatoita vana nemukadzi uyu baba vepamba apa mwana iye anova ndiye amai mukadzi wavo akabva atanga kurwara kudaro baba vakasara nemwana pamba vakatanga kuita mukadzi vamuita mukadzi amai vakazodzoka pamba amai vachidzoka pamba nguva mwanasikana akatomboenda kubasa achibva adzoka but madzokero akaita mwanasikana ndeyekuti baba vakashungurudza mukadzi vakashusha mukadzi vachiti ndiri kukumbira kuti iwewe ndiwabvisa mukadzi uya wabva napa mukadzi wangu ngaadzoke pano amai nekunetso kusvika nekutya kusvika vadzora mukadzi usvika pamba nokuti baba vanozikana vari veviolent baba vanozikana vari venoise vanozikana vari vemusindo kunyange muvhileji chaimo chamo vanhu vakawanda mukomakb vaisataura nyaya iyi nenyaya yekuti vaitya chikonzero kwanzi baba vane noise mukugara nevamwe wangu noise unozvidefenda iwewe but chinouya mangwana chinodawo vabatsiri avasvike pauri right. Baba ava mwana adzoka pamba akatosvika pakuita mwana aita mwana ndokudzoka pamba amai vaichema nevamwe vanhu mukati menzvimbo kusvikira nyaya yauya ndobva taitsvakiridza ndobva taiona ndobva taisa pano pamhepo baba ava tapedza kuisa nyaya pano pamhepo inonzi nyaya yakambotaurika ende sabhuku vakamboudzwa ndokubva vambonyarara nokuti vaitira kuti kwanzi izvo kune noise dzinoitika mukati menzvimbo iyi pamusoro pemurume uyu asi zvazoitika mukoma KB nemhuri yeZimbabwe inzwa taisa nyaya pamhepo mambo vakatsvaka kuti chimini chipi chiri kuitika munzvimbo mangu chandisingazivi. Yes. Murume achibva atumirwa samanisi paakatumirwa samanisi mhuri yeZimbabwe handira kukuudzai ndakakwanisa kuudzwa kuti nyaya yamanga muchitaura iyayi hongu tanga tiinayo asi ko zvinozvi yazosvika zvakanaka nokuti ishe vanga vakavhura redhiyo vega nyaya iri mukati menzvimbo yavo vainzwa saka zvamataura sera sabhuku mambo vatumira chii samanisi saka taindisa samanisi kumurumeyo kuti auye kudare musi wesvono achibva aenda kudare asvika kudare mhuri yeZimbabwe makurukota nevanhu vaitonga vanhu vaitonga chinhu chavaiziva asi chavaida umbouri chibude mwanasikana uyu anonzi kumashure akamboramba but ndisati ndasvika panguva yekuti yapinda mudare mhuri yeZimbabwe akataura pachena kuti aiwa iko zvinozvi pandiri kuenda ndiri kunotaura zvese nokuti ndinazvo ndaimbotya ari kupinda mudare murume anopinda mudare
anoramba amai vanopinda mudare vanobvunzwa kuti aiwa neniwo handina chandinoziva nenyaya yekutya. Mwana anozosimuka achitaura achiti ichokwadi baba vakateka kundibata ndine 15 years. My way. 2019 ndo pakateka kubatwa kusvikira paita mwana ende akamboramba murume uyu achiti mwana uyu ndiwo mukomana kunzvimbo yakati asi mwana akasitaura mashoko varipo ipapo ishe madzimambo ihurumende ziso romutungamiri wenyika. ziso remutungamiriri wenyika. Yes. vachibva vasvedza kukomana nemabhandi ZRP pane mhosva 1 yechimina yemakuna yekubata mwana womukadzi chikonzero mwana wako ropa rako neropa remukadzi rarimwe chete saka mwana womukadzi kana mwana womurume mwana wako iyo mhosva iyo. Asi nyaya yekubata mwana ne15 years. Yes. uye zvechibharu nokuti hakombisike uyu haasi wako batai munhu wakomana izvo swara kuno kwatiri kuita mukomana ari mukati asi adatotongwa Achiri kurimandi. ari kumandi. Ko inyaya yemakuna akanzi anofana kuita sei? ndo patisingazive kuti isezvo nokuti kuti vamuchengetere makuna anorova nzara Ndizvozvo. saka varipo vanogona kuchengeta. Okay. Unomboisa unoona ndira sei vanochengeta vanogona kuchengeta Saka ane mhosva ane zvake mhosva dzakawanda. Tinotenda ndimambo ani? Mambo Makoni. Mambo Makoni. Yes. Makaita basa. Eka. Tarisai muone makapamba kangobata marapa tsetsetse mvura yakunaya. Ende vanhu vakawanda vakutoziva kuti zvazviitwa izvi. Mambo vanotonga. Ende kana iri pamusoro payavo vane vanoshedza zvakare kuzotora munhu. Madzi yakubvumba. Manzi yakubvumba. Ndozvaka zvakabata mvura ndizi. Zvakabata mvura kaizvo. Mvura yakunaya. Mvura yakunaya. Tarisai muone. Mambo Makoni tinokutendai. Kanyumbo kamuri kubva kanchemera kuti KB and Bosho Timothy Mupopere all the way from United Kingdom vanenge vakachibata chimuti. Ndiri kuona vanhu vakawanda babaisa bhe vari kushedzera kuti aiwa kani inyati Mambo Makoni. Mambo Makoni inyati. Vatonga. Panzi yatonga. Aiwa Mambo uri kupiwa sando. Aiwa uri kupiwa sando. Wene WhatsApp channel baba. Ndo zvatinodaka kuti zviitike izvi. Yes. Munhu mwe chete kusuwanisa vanhu nzvimbo kuti vanhu vanenge chikuti zviri apa afiro anongoti ndinofunga ndezvakaitika apo izvi ane zvakanganisika anongoti ndinofunga ndezviri apo asina kukohwa gore nari kungochema neipapo endi vateereri musuya vakataura kuti aya ndiwo anonzi makuna baba Isabel vapedzai chimwe tozopinda muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors pamwe cheteka nababa Kwaramba vari mustudio. ichokwadi mbudi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawosa nyika ino ndinozva chimuti munenge vakachibata mamukaseko maizviko paDZ2 apo vakabata chimuti vakabata chimuti kwanza ndichikusiya mamukaseko timu rangu chimuti makabata handina kwakibosha wamukaseko lishedzera kuti iye tarisai Primrose Machakwa Mambeva chimuti akabata kwanzi aiwa ndichisiye ndinacho chikonzero chiri kuremera dzinza paka ndapindira paVic Force baba Victoria Force tabururuka papa zvazoitika mukoma KB muroora aroorwa aenda pamba zvakaitika muroora aende zvekuti akaroorwa nemwanakomana wemuvillage maigara aroorwa nemwanakomana wemuvillage imomo achibva agara mwana uyu ndokuita mwana 1 achibva shaika ndokuita mwana 2 achibva shaika but maitiro anga achiita mwana uyu aimhanya nezvezvekuti dai ndabatawo mwana so akaita vana nemwedzi iye kungoti vanhu vasati vateresera kuti munhu atione pamimbe zvakare uvaita pamwe vaita pamwe ari pamurume wake kusvikira ati iye mukati mekufamba zvandiri kusangana nazvo handikwanisi kuzvitaura nokuti inini ndiri mutorwa ndakauya mushame vanhu zvandakukwanisa kuita inini zvekuti murume wangu hauna dambudziko hauna mhosva kuroora kwawakandiita zvatenga takatarisira zvanga zvichiita asi zvanga zvichizodarika kureva mhuri kumba kwedu wakaendesa mari inokwenda kuita iyo 1272 nezvimagrosari anditika mari yawakabvisa iyi sisi vangu inini vakaroorwa mari isina kusvika iyi itori pasi pemari iyoyo wanga wakatoroora inini ndo mari yanga itori nani kumberi kweyasisi vangu asi handizivi toita sei zvandiri kuudzwa mandiri kufamba pamusoro pezviri kuitika izvi kwanzi inini pachangu ndienda kuzosvika pakufa nokuti ndiri kunzi ndiri kuita naro wai ndichiramba ndichiita sei ndichiita vana murume wangu ari kutaura nemurume wake mumba vari vaviri murume anomboti gara mukadzi wangu kusvikira azoona vamwene vake
vakabata ivhu kuseni havana kuziva kuti mukadzi uyu akuita zvekuenda kumasoko kuseni kunonamatwa achienda kunonamata achidzoka mumba urara kuseni anda kuseni apane nguva dzeusiku nguva dzemanheru nenguva dzekuseni dzine vanoenda kunonamata vachidzoka chita sei vachirara but nenyaya yekuti mukadzi uyu aisaenda pachechi masikati zvinoonekwa nevamwe ari kunamata aingonzi ndewepano vanga vasingazivi murandakadzi uyu akazoenda kuchechi iri chechi munamato wekuseni uya achidzoka ikoko kuseni kuya havana kuziva kuti munhu asi mumba munhu akabuda achinosvika paruvanzi padhuze nepadhoo rake akaona ambuya vake vakabata rusero riine mavhu mukati vachirudza vachitaura first name yake nemutupo wake ende aisatoziva kuti vamwene vake vanoziva zita remuroora ende pachitupa chemuroora pane mazita maviri but vaiyatsotaura kuti Dorcas Ruth Memory Tanaka vachitaura nemutupo wemwana vachirudza mavhu akaramba akamira kusvikira vaona kuti kubata ruoko rusero neroko 1 vachirudza neroko 1 azviite kusvikira vaisa rusero pasi vakuchitora mavhu ari murusero nemaoko maviri vachirudza kusvikira vasatore zviri murusero vakutora mavhu ari pasi vachishevedzera kuti pandiri kutora apa hazvigoni kuti apinde mumba umu asina kumbotsika apa saka pandiri kutora apa ndiri kutora iye nezita rake vachirudza mavhu vachibva kuti so paitika zvinhu izvi murume anga akarara mumba mukadzi anga ari panze achibva kunonamata nekuti murume aiziva kuti mukadzi wake anomukira kunonamata ndobva so zvakaitika ndezvekuti mukadzi anga atakura foni kwakuchifonera murume ari mumba kuti buda panze uone ana kuti uone zvikanzi buda panze izvezvi buda panze murume akamuka akapfeka katoti achimhanya kunodai so dhuma namai vake apo amai vachiona mukoma KB havana bra havana ningi top sketi vakapfeka but havana top havana bra vari kurudza vari padhoo achikuda iso dhuma namai vake achibva adzokera mumba ndibvanzi ndozvanaida kuti uone chete murume achibva angoti kuna mai vake kuna mukadzi wake zvawakataura ndazviona imboenda unogara kupi kumba kwenyu inini ndikaenda nezvikwanisiro zvakakwana ndikabva pana pamudzimai wangu hatina kurambana ndoita sei ndokutora muroora achinooneka akabva ati kuna vamwene vake mama zvinhu hazvina kundimirira mushi kurwara nezviri kuitika zvese pana pazvo zvekuti mimba dzangu dziri kubva no vabereki vangu vati chikaranga chikumba kwedu pandakabva ndine zita randakapiwa inini ndiri kunzi ndikaenda kumba ndinofanira kumufambwa naye zita ravatetera vandakapiwa rogadzirwa ndoitirwa chikaranga ndobikirwa doro ndikasimbiswa ndozodzoka kuti ndigoitawo muri pano munonzwa sei mama mimba 3 dzese musinde kumbobata musokoro vamwene vakaziva here kuti vaonekwa nemuroora havana kuziva munhu wakaziva kuti avaona mwana wavo ende murume akasimbisa kuti usaonekwe right amai vanotaura zvikanzi horati uri kuenda so muroora akutakura hembe dzake zvikanzi hauna hembe vari kutakura navamwene chauri kutakura hembe dzepamuviri chete dzawakapfeka chete kumba kwenyu kune hama unoona dzimwe ikoko aramba aromba nomuroora nonyeza kuti nyaya ndikutora zvachoseka muroora akati handisiye hembe kusvika vanetsana kusvikira vamwene vati inini ndotogara imomo autore hembe kusvikira vamwene vakiya imba muroora achibva aenda muroora haana kuita 1 week achinosvika kunobatsirwa achibva anzi iwe hembe dzako iko zvinozvi ndo dziri kutoshandiswa vari kupinda mumba vari kuita zvavanoda nguva yavanoenda kubasa ndoma vakutobhisa umbamo nevamwe vavo mwana ari kugara kupi mwana akatobva abva ipapo pamba zvekupomuka pamba akaperekedza mukadzi haana kudzokera kumba zvikanzi mumba mako imomo ndivakasara nemakizi ndoma neshamwari dzavo vasati ndege isati yasimuka ndoma inotaka kubhesa ichidzoka ndoma inodurike bobo but zvatoda kuita isusu manje toda kuenda kumba kwenyu imomo toda hembe imwe chete yaukauya nayo iyoyo togadzira hembe iyoyo tosvika kana pane hwindo kana raramba kuvhurika toputsa tokanda imomo kubva panga pakaroorwa mwanasikana uyu kusvika kwaanogara pakareba sei aiwa sabhuku imwe chete sabhuku ndiye umwe chete but zvavangafunga ndezvekuti kana achingadzokera kumba kwavo vatomubvisa munzvimbo ishi amboenda samwe vachibva vati saka mwana uyu achingosvika kumba ndiye munhu uyu atanga maziso ndiye munhu uyu akuenda panguva haachamiri
so vambofunga kuti mavhiri angachita mimba dzese pane dambudziko ringachenda kuenda kumadoctors hapana chiri kubatwa ndoko vakazoenda kunobatsira zvikanzi vakomana zvino zvina kumira mushe apa motosimba pa yatova hondo iko zvinozvo mwana akaita zvekutamba anotofa nokuti chavari kuda iropa rinobuda pamwana uyu either mimba yabva kana kuti aenda panguva iko zvinozvo vaziva kuti mwana kuenda kwaaita hapana mimba ichaitika zvekuti ropa richabuda kana kudya iko zvinozvo vachamuendesa panguva ndonguva yave iripo iye ndobva atorwa jembe yake ndobva atorwa ropa raibuda mukati memwana uyu chibva yaiswa paari ndobva ranokandwa imomo kwama-KB amai ava vachibva vachedza muroora amai vasevere amai vemukadzi zvikanzi pane zvandafunga mwanakomana wangu haapo pano muroora anogona kunge achimodzenguva ane zvaakangana achida kuyasora mumba kana ini ndine makindiri munhu wokufamba saizvozvi madzimai ruwadzana mazuva ano tinoshedzwa munzvimbo dzakasiyana tichinoparidza vhangeri tinogona kunorara ikoko saizvozvi takashedzwa kune umwe munhu ari kurwara kuvhileji rakati tikaenda ikoko zvinotorera nguva makiya endechi ndiye muroora wangu munomupa amai vakanzi vaenda kwavainamatira munhu nekuti vaitoendawo kucheche hatichaziva vanhu vanonamata nevasiri vanonamata kuti vanhu kwavo ndevapi amai vakaita 3 days vasipo vakatozoshevedzerwa vanhu vachinzi izvo mune munhu ari mumba ari kurova dhoo ari mumba achishevedzera kuti vedu we ndibuditsei muno mandiri munomo amusi ndiri kufundirira kana dai mangu ndivhurira dhoo ndibude panze kana kungovhura dhoo nemawindo ndiwani mweya ndiani munhu baba ava vari tofunga kuti vatoshevedzwa vaenda kumunda vari kushevedzwa vari kunovhura muvhure dhoo chishevedzai vanasevere vangu vauye nemakisi chesei tivhure dhoo vari kunovhura dhoo vari kuona ndaamai ava amai vapi amai vamwene veve ndo vari mumba imomo nemumwe muroora wavo wekumba kwababa mukuru wavo kwakarurwa kumba kwemukoma womurume wavo muroora mumwe ikoko ndiye ari mumba imomo vese hapana nehembe vari kutadza kubuda vari mumba imomo so apo vari kunzi vakaenda kuchechi saka baba pavakavhura dhoo vachinoti hakaka chekutanga kutasana nechiso chemuroora choti ndofavhura dhoo ndopa vakatora vamwe vanhu vachibvaenda pasaidi so havana kuona mukadzi wavo vakaona muroora vachibva vanoshevedza mukoma wavo kumba kwakaroorwa mwana uyu kuti auyai panapa inini dai mashevedza mwana wenyu ndiye kuti atarise mumba wamo so pavakaona muroora vakabva vachishedzai muridzi wemukadzi vanhu vakawanda sedaita sei vasati vaona zviri umu vachinodai so mwana vachinovhura dhoo dhuma naamai amai nemuroora vese vakashama varimo imomo so muroora andi amai vaine makii varipoka varidze nemwana wavo vauya vese vari pamba asevere nemwanasikana wavo varipo vese ipambo vanhu vanga vachiziva zvinhu zvakachiitika vanga vatoudzwa kuti kana madaniwa musaregere ndopa muchatora mukana wekutaura zvaitika zvese muroora akataura akati kubva kwandakaita pano ndo vanhu vandakatiza mukavabvunza vanhu ivavo vanhu vakareba miromo kuita nenge gwiba kana dziri mbeya muchiri kaya so amai ava nemuroora wavo vese vakarambwa zvokuenda mukoma-KB vakarambwa zvokuenda but dambudziko riri kuna vamwene vava vari kunzi havasi kuita sei havasi kunyatsoona masuva zvakakwana so muroora akataura nyaya yekuti inini kana mabvuma zvamakaita zvese ndini ndichanobhadhara mubatsiri achakubatsirai imimi nokuti inini mumba mangu ndine munamatombo ndanga ndakaisa akaisa munamatombo mumba mangu ndini ndomuziva saka urwere hwenyu watangira mumba mangu saka ndini ndoziva anogona kukurapai asi ndikukumbira kuti muunganidze vanhu mupupure zvese zvamakaita mukapupura tobva taita saka zvinhu zvakaitika musi wechitatu last week saka amai ava vakaenda kumba kwehama yavo but ndiri kutamira mashoko ezvekuti kudzimba dzina kwavakaenda kwehama vatorwa ivo vabereki vaamai ava vese vakafa ivo vane vanasikana 3 wavo vanakomana wavo vanhu vanongofambawo vachiita zvechiromberombe asi vana 3 vese vakaita sei vakaroorwa vari pavarume iko zvinozvi pavari iko zvinozvi ndepekupedzisira pavakaenda pekutanga vakadzingwa pavakaenda pechi2 vakadzingwa vari pekupedzisira zvoti vakadzingwepo amanochenda kumbe saka muroora ari kuti musati mapedzawo kuvana venyu dzokai kuno kumupupure pamba penyu munogara saka muroora ndiye ane makii ekugara zvakanaka kwamwene
asi amweni pawakapinda mumba pawakati achishashi oima keys ndakumboenda kupi kuchechi iwo vakapinda nerweseri ndifunga kuti kupinda vakapinda nerweseri rinonzi rweseri vakapinda nerweseri vachibva vatadza kubuda amai ko hembe yakashandiswa yemuroora paakazonoikanda akaikanda nepahwindo here yakakandwa nepahwindo ndanga ndisingadi kuitaura itori hembe yemukati yemuroora ndiyo yakashandiswa nemubatsiri ndo zvakazopa kuti vamwene vatadze kubuda mumba. Victoria Falls aunza nyaya ndiani hanzvadzi yemuroora ichiti tichisvika ipapo isusu zvaita vamwene ava kana taende kuti vana vaifa mimba dzaibva kana kufa vari vadiki vaitikasvika ipapo vane kutuka kwavaita kuti rudzi risingakudze rudzi mwana wangu akabvisa mari vaine kutuka saka ari kuti nhasi unopa zvabuda zvakadai toitawo sei nokuti ropa remwana wedu rairasika urwiri hwebuda pamwana wedu zvokuti dai tisina kukasira mwana wedu aigona kufa kudai asina kuvaona vachirudza ivhu chichaitika nhasi pazvabuda kudai so taitukwa isu chinzi kwanzi mwana wedu aitonzi ngomwa but iye achizvara vana vachifa. Rega timbopinda muchitoro timbotengesa tiri kudzoka tichitora kanhare kubva kuvadiwa vateereri manyama tinzwe kuti vanoti kudini neichi chekuVictoria Falls. Nyemba unohwina makazhu aita mwana mudiki newe dhimba rechibaba ndinonzi Gift Maria Pera pa The Green Cook mutora shanga uya utore cash uya utore mari Gift Maria Pera Maria Pera uya utore mari aiwa zviri kushura mari ari mafosha ko muri mafosha mira wona achuya nefodya yake Gift Maria Pera apa inoneke kupera sezita uri kuyarini ukana Gift Maria Pera tifuna kudia tenze mari imwe tofana kuziva udate kana Gift Maria Pera ndayakomana tokumirira uya chitatu chinotapira pasengeti chete kamuchengetedza nayo hamuno mukuru papaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe kune vakawanda vari kungoti bosho chepashimani no ndiregererei ndichakupai chepashimani mangwana aiwa ko andini matauri mune update saka chiyani pane paesara mbicha baba Isabe but still chandiri kuya nacho fembera chiri kubva pemuzokoro gokwe mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti tiri matikitifa baba pakufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti reporting to the Jani kwa akataka kupita padenga chweni Leviticus akatera kuziva pakula kandiani Nicodemus mchweni akasotevera ndiani ko Simon Peter pakupedzesera Mother Mary piorota pio waro maini paini for the Peter bro afana tusipekeshana mtulaima juma ndio wakachiwemba kemenike si piti horo mai dainyo shwiri pinfo wako chwem si piniti horo maiti dainyo roshi roshi po rigiti vo sudzurani chapagokwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba dzane kutsudza tutika matima na wasenyika ino paka gokwe masakadza chinosuwisa chinorwadza muri yeZimbabwe kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vagara vese mukadzi achibva aita pamuviri nemukadzi uyu nemurume uyu vaigara vachinetsana vakanetsana murume aisvika pakuti izvo unofunga here kuti handizvizivi kuti mimba isi yangu time kuti no kunenge kuri kutsama kusvikira mwana azvarwa murume aigara achingotaura nyaya iyoyo yekungoti mwana asi wangu kusvikira azotama kuenda pane imwe nzvimbo murume paakasvika iye pekupisa mwana neplastic paper mwana angari mwanai mwana musikana mwana mudiki achangozvarwa ngachitori pazamo so murume uyu akazotora mwana achibva ambogara naye kwenguva amai vachiita basa amai vakanzwa vakungoshedzwa kunzi mwana ndangoona tanga kupera simba akutobuda furo mwana achibva enda kuchipatara mwana achibva afa vachibva tanga kugara vese saizvozvo saka murume izvezvizve
akugara achitaura nyaya yekuti unozviziva kuti wandoda ndiwe mwana uya ndini ndakamuisira mushonga nenyaya yekuti ndaiziva kuti asi mwana wangu. Iko zvino zvakare zvakuti akufamba achiti iye mukufamba kwangu ndiri kuzviziva kuti ndakakanganisa mwana uyo anga ari wangu, asi akabuda pachena kumukadzi kuti mwana uyo ndini ndakauraya nenyaya yekuti ndaifunga kuti asi mwana wangu. Baba Isabel, muri kuti kudini? Murume akauraya mwana nenyaya yekunisana nemukadzi kubva iri mimba achiti haasi mwana wangu, kusvikira azopisa mwana nemaplastic paper, kusvikira azoisira mwana poison. Iko zvinozvi mwana afa akuti mukadzi wangu sori zvako ndakauraya mwana uyu ndisingazivi kuti mwana wangu. Apo mukadzi asati aripota ari kuti murume ndinaye but ndibatsire weZimbabwe pakadaiswa apa ndoita sei. Okay, chaipa kuti murume ataura mashoko ekuti ndinoziva kuti mwana hasi wangu chii? Vakangonetsana chete, ende pakunetsana kwacho ndichivabvunza hapana kunetsana kana nenyaya yekuti mukadzi anza nechikomba ndasei. Zvazvongoti vari pamba vari kunetsana ndofunga unokosera kubika here. Nyaya dzekungodetsana dzisinini nyaya yekupomera mukadzi uta nechikomba ndozvainetsana nemukadzi. Ndopaishedza chinzi uri kundishandisa mwana uyu haasi wangu. Asi mwana uyu azopedza kufa zvakare ndiye akazobuda pachena ega achiti izvo unozviziva here kuti ndakakanganisa mukufamba kwangu ndazviona kuti ndakauraya mwana wangu ndichifunga kuti haasi mwana wangu. Achibuda kumukadzi, mukadzi ari kuti murume akwanisa kundiudza ega kuti ndo zvakaitika ndiye akauraya mwana nokuti akangondishedza achiti uyaone zvakuita mwana akupera simba, mwana akubuda furo, mwana achienda kuhospital achinzi poison but mwana kuti vazoita isira poison ndiani havasi kuziva. Okay, so mwana pakanzi ipoison kuchipatara nyaya haina kuendeswa here kumapurisa kuti paitwe ma-investigations kuti poison? Nyaya yakaenda kumapurisa zvese but kutsvakidzwa kwemwana zvokuti mwana munhu anomboenda achitamba kune vamwe achidzoka. Anga akura sei mwana uyu? Mwana ari pasi pe 3 years. 3 years. Akatanga apiswa nemaplastic. Atanga apiswa nemaplastic. Pai. Maoko. Achibva azoiswa poison. Azoiswa poison. Mashoko aya akubuda mushure mekunge baba vacho vakutaura izvezvi kuti ndini ndakauraya mwana ndakamuisira poison. Sori mudzimai, ndichifunga kuti mwana hasi wangu. Waziva sei anongoti ndine zvandikaita kuti ndizive kuti mwana anga ari wangu? So ndiani aunza nyaya? Mukadzi muridzi wemwana ari kuti kudini? ndiye ari kuti Zimbabwe ndibatsirei, handichazivi ndorarama sei, ndoita sei. Kana murume achikwanisa kundiudza ega kuti ndozvaakaita ndofanira kuita sei? Mwana wangu akafa. Mudzimai ada kubatsirwa. Hapana wati ataura naye. Okay, 0713938538 0713938538 kana 0789600748 Boshongora Washington Marimira. Baba Isabel, pane message yauya panapa iri kubva kuna Farai Mukanda kure pa Green Valley. Ndiverenge makatiza mutemo unefenyuru ndiverengere agachibude. Kanyemba usarota uchiyamwa pazera rauri iro. Dimbare iri kubayiwa neHighlanders 2-0. Ndinonzi Farai Mukanda kure pa Green Valley. Unosorevei? Zvinoreva kuti Highlanders iri kuwina. Zvinoreva kuti mwana kuvabereki vake Dynamos ichachengetwa neHighlanders. Muri kuti kudini? Imi Highlanders ine makore mangani? 100 years handiti? Ine 100 years kubva zvayafomwa. Dynamos yakafomwa 1963 nemakore mangani? Hatingashedzere izvozvo. Saka ndeipi hombe Highlanders ndiyo yakatanga nditi? Izvozvo tingazvitsvaga zvedu because kuna teacher anogona kuzodzidziswa chikoro nemwana. Handitika. Saka muri kuti kudini mimi? Dynamos icharohwa neHighlanders. Highlanders iri kurwa neDynamos. Asvire kuti haigone bhora inenge yakurirwa nevanogona. Togona kuisa foni apa kubva kuSoul Electronics. Togona kuzviita. Anenge agona kupredicta kufembera kuti ndeipi inowina Dynamos Highlanders come Sunday. Anogona kuenda nefoni. Redmi. Vanosapota Highlanders vapinda. Vanosapota Dynamos vapinda. Zimbabwe munofunga kuti ndeipi inochigwina but Farai Mukanda iwewe Farai inini? It's okay. Farai ane muono.
ane bodo Vision 2030 2030 aiwa tinotenda regai tione kuti bhora racho richapera setinenge richikupaika live paNational FM. Yes, Highlanders versus Dynamos kana kuti Dynamos versus Highlanders. Lekezane katibve kuti aratiphatiranyiko asabwira watu budiriro chakabatwa chimuti hanzi kudini kuona vateereri vekubudiriro. Ndiri kuonaka zvekare panapa hanzi mamuka seko vashamarari KP naBhozho ndinonzi mai Alisha ndiri kuchirasa vana takachibata chimuti chakabatwa pese pese mukomagadi vari mundege vari mumaofisi utungamiri wepamusoro hwanochibata. Yes, Rudo Guruzi. Dynamos 2 Highlanders 1 ndinonzi Rudo Guruzi. Ndo zvarota hakusi kurota this time handinotaura magosi ndokanganisa vamwe vanhu zvandataura kazhinji ndo zvinozoitika baba Isabel. saka handinoda kungoti kutaura cheo charohwa chete. Not this time Kanyemba zvachinja yave change gedi makumbo kupiro. Dynamos inotiza nechimuti. Dynamos dhimba rechazunguza 12 million supporters. Boys in blue 2 Highlanders 1. Long live Dynamos. Nyika yese ichafara musi weSunday. Ndini ndadaro from Kevaldo wechelene dhimbare wepa Glaudina. Ndasingarotaura magobhora ndakutaura manje. Taurai. Highlanders 1 Dynamos 0. Plus nyaya yacho kwanzi zvinhu zvachinja makumbo kupiro mukaona kwadakarara kudaro kuti atsinzwa pfuti dzichirova dhimbare wanzwa pfuti dzichirova dhimbare my Brandon maroero achati Highlanders rikiti asirizo tinotenda Zimbabwe maita basa. Supporters Highlanders, supporters Dynamos, ngatisanganei kurufaro musi weSunday. Kuground ikoko zivai kuti pane zvitatu zvichabuda ikoko. Pane timu ichawina, pane timu ichadyiwa, pane timu draw. Zvese muri vana vemuZimbabwe nguva yekufara iyi. Yes, huya iti batane, huya iti support kama timu yedu. Handitika vanoda support yedu maplayers aya. Ichokwadi ichocho. Risumuke, rinakidze. Una Scotland ne Hard Rock. Mazariro angakaita chaHwanda Stadium. Baba ivo vatungamiri vacho vanoziva zvokuita. Vanonyatsoziva kuti masupporters ari kudiwa anoenda uko ende vanoziva zvavakakoshera. Eka. Thank you so very much Zimbabwe. Kuti Zimbabwe zvandinazvo pano zvandika kubatira ndezvekuti pane chinosuwisa, pane chinorwadza chakaitika mukati menzvimbo yekushuruku kunonzi kwaNhema. Kune dzimba dzemuvhileji rimwe chete sabhu muchete dzinokwana kuita 9 dzakapiswa zuva rimwe chete dzese kufuta moto bhatani makicheni. Muri kuti chii chakaitika? Dzimba dzinokwana misha inokwana kuita 9 yakapiswa makicheni. Kufuta moto. Akapiswa nani? Right, zvinhu zvadaro kutaura kune kwatiri kuita manje. Ndezvekuti vanhu vane fungidziro. Vanhu vari kufungidzira kuti ndo vakaita zvinhu izvi. Kwakataka kubatwa vaviri. Nezuro kukazobatwa 1. Mumwe akatooneka achitovanda musoro. Ari mukati mekutsvagwa ndobva azoonekwa. Chinova chinhu chiri kuti vanhu vakawanda. Waiyanga achitiza kusanganisira nevamwe vaibatwa ava. Vanhu vakabatwa ava kune vaviri vakatombenge vari mukati. Vakavharirwa vakazobuda nguva yakabudiswa vanhu nokuda kwokuti president vari kuti vanhu pane vamwe vanofanira kuti vabude pakabudiswa vanhu pai ndio pakabuda vamwe vaviri vanga vari mukati mekujeri iri nyaya yekuti vaigara vachipasa mashopo nenyaya dzokuba asaka iko zvinozve vazobatwa vari vatatu nokuda kwomwe 1 uyezve 1 wacho apedzesera paakabatwa ndokuonekwa aine message imwe iri kufungidzira kuti izo aitotipira vamwe kuti chachaya vatori izvo kuita saka izvo zvivakomana vari vatatu vese vari mumaoko emapurisa but dzimba dzinokwana kuita 9 iri misha 9 zvakare zvakatsva kusanganisira zvikafu zvanga zvirimo iko kunotonzi kune dzimwe mbudzi dzinorara mumba zvose zvakanga zviri mumba neuku zvakatsvirema pavanhu vabatwa ava pane here zvavataura kuti chii chakavapa kuti vapise dzimba idzi? No, hapana ataura ende ifungidziro yevanhu zvichienda nokuti vanovaziva nemagariro api kwozoita 1 kupedzisira anova ndiye aitiza angasaturare mumba ainzi akatoonekwa ari mune chimwe chiuru chavakamuonemo so vari kuti ivo munhu aigara ari mukati menzvimbo achigara nevamwe asi pakaitika nyaya iyi anga akutiza ende mameseji avari kutaura asingakwanisi kutaurwa ari kunzi akanongwa ari mufoni anova ndiwo arida kushandiswa kunzi nemapurisa iyo imeseji inomborevei yaienda kupi ende yaienda zvakare kune vamwe vanhu vakabatwa vachifungidzirwa
mangati ndichatanga kana kukuziviseka zvakabuda pamitambo yeCastle Premier Soccer League match day number 1. FC Hunters neMoz FC vakadrowa 0-0. Herenchos College neChicken Inn vakadrowa 1-1. Triangle United yakagogodzwa neZPC Kariba 1-0. Teu 1 ikarowa neDynamos 2-1. Ngezi Platinum Stars ikarowa FC Platinum 2-1. Caps United ikagogodza Agama 2-1. Manika Diamonds ikarowa neSimba Bora 1-0. Hard Rock neScotland FC vakadrowa 0-0. Highlanders neBulawayo Chiefs vakadrowa 1-1. Match day number 1. Match day number 2 amai Friday 13 March 2026 kuRufaro Stadium, Scotland FC versus Ngezi Platinum Stars. Hauna kumira zvakanaka mutambo uyu. Saturday 14 March 2026 Moz FC yotamba neTel 1 FC kuNgoni Stadium. Simba Bora versus FC Hunters kuWadzanai Stadium. FC Platinum versus Manika Diamonds kuMandava Stadium. ZPC Kariba versus Hard Rock kuNyamunga. Chicken Inn versus Triangle United kuBaba Fields. Caps United versus Herenchos College kuRufaro. Musi wemugovera uyu Sunday Agama FC versus Bulawayo Chiefs kuWadzanai Stadium. Then Dynamos versus Highlanders kuRufaro Stadium. That's day number 69 of 2026. 296 days zasara kuti gore rifike kumapeto. Tiri mu week 11 of the year. Nasi international big pipe day. Yes, pane chiridzwa so chinenge chakatakurwa chinenge chiti ndo chinonzi icho ka big pipe. So international big pipe day pane 130 different kinds of big pipes dzinoridzwa pasi rino rese. Motivational quote of the day mafarira videra chikungu tiri kumapasuwa kana Vincent Nyikadzino. Vincent Nyikadzino ari kuti leka kansambo kakuthamangira na kufuna kupata pabodzi na kumwa byense bya unenge wapasiwa ndimo mauzamaliziriwa kawashindiriwa mwemo. Leka kansambo kakuthamangira na kufuna kupita pabodzi kana kumwa byense bya unenge wapasiwa ndimo mauzashindiriwa mwemo. Do not be so thirsty for opportunity that you drink from every cup handed to you. That is how you get poisoned. Do not be so thirsty for opportunity that you drink from every cup handed to you. That is how you get poisoned. Rega kunzwa nyota pese pese yokudaka kuva anotanga kunwa zvese zvinenge zviripo kusanganisira ka chokunwa chese chaunenge wapiwa. Kazhinji kacho ndipo paunobatirwa ipapo. Rega kunzwa nyota pese pese yokudaka kuve anotanga kuwana zvese zvinenge zviripo kusanganisira kunwa chese chaunenge wapiwa. Kazhinji kacho ndipo paunobatirwa ipapo. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyikadzino. Gaikati mbonzwa kavaterere vaviri tozopinda muchitoro nevasawira vedu veHesh Solutions. Paita munango pantedwe baba Isabel. Hello National FM. Mofela zirive. Mamuka seyo. Aiwa ndiri boy nimo. Tikutaura nani ari kupi? Regai Samuel Bora Blawai. Tibate tinze kontutu. Zirive. Aiwa zvakarongeka tibatsira itinzwe mukoma Regai. Pana chandoda kunyanya ngotaura hangu asi toda ngotenda vanoita kuti varoi vambosafoketa kana vachida kupinda mudzimba dziri dzavo. Varoi vanokuwara ngavadzidze but ndachida ngoti hangu murora chero vamwena vakazopupura handiti. Ehe. Ngazongotamba kangwarira dzimwe nguva ronda riya rekungoti ndakanyadzwa nyika yese ichinzwa nemurora vanogona kuzomisira ya direct poison chai. Muroi hasokusekerera hai unongomuchenesawo tamba uri kure bijana chero akato ndozvaanogona kuita manje anokubva ati murora ini ndakutoya kuchechi ngatichifambidzana zvakadarika zvinenge zvadarika asi unotamba wakati ngwarirei bijana nokuti unogona kuzokuwara mangwana. Saka uri kuti murora ochirega hake kuenda kumba kwawo odzoka hake ogara pamba nemurume wake. Aiwa ngagare nemurume wake asi handiti vamwene vari kunzi vazopupura ndingoti kana vachinge vapupura iye ngangozotamba akangwarira asazoti zvatodarika nokuti vangaria rekunzi ndakanyadziswa nenyika yese kunzi muroi vanogona kuzongoti tirandi muroi kaunda rimwe zuva iye azotokanganwa. Handoshoko randingangoda kungosira ini navo varoi tovaudza kuti munosafoketa mukapinda mudzimba dziri zvenyu. Unoshaya mhepo. Regedzai ndingoti zvangu timu ndiri mupenyu ndakamboona vamwe vakutobvunza mudzimai kuti munhu ari kwese
tiriko pane zvinenge zvichiitika anongoti zvangu timu rebwera rose makadii vamwe vose zvavo ndatenda mukomagepina kumavhozha. Tinotenda muve nezuva rakanaka kobulawayo. Hanzi varoyi regai kutambira mudzimba dzevanhu munosafoketa. Munopera mwe. 11 minutes to 11 0713938538 kana 0789 600 748 paita munango pantedu. Halo Chimuti. Halo National FM. Bonjour. Mamuka sei. Sorry. Kana nhare yenyu yaita through kana yadavirwa dzikisai volume yeredio moteerera pafoni maita basa Zimbabwe nokuteerera kwenyu 0713938538 kana 0789600748. Halo National FM. Mamuka sei vakomana. Tamuka mamuka seiwo. Mai Jacob kadzomba pastoni riji. Ada kungopa sando kuna mambo wedu makonawo. Asi ndo kwa munobva? Andibvangu ikoko ndobva kuMount Darwin. Okay. Aiwa sando kuna mambo wedu vakaita basa ravo. Tinotenda. Dangopawo kurudziro kuvanhu vanenge vachisungurudzwa kuti ngatisanyarare vabatsiri vedu varipo. Yes. Nyaya zobuda pachena baba mukati mati kuna hunyani. Madyeiko breakfast naye mai Jacob? Aiwa ndakarwadziwa chaizvo. Aiwa zvinorwadza mwana wemukadzi mwana wako. Icho kwadi. Unoona sekutoona mukadzi iye ari mwana wako 15 years. Chakadaro. Apo oshungurudza mudzimai wako futi. Apo oshungurudza mukadzi nekuda kwemwana. Chakadaro ichochi. Zvakaoma. Ndiri kukumbirawo kavakomana. Yes. Kumarondera uku kunonetsa network. Okay. Saka mofanwa kugara muchiudza vakuru vemasaisai kuti adzina mai Jacob handidi kushaya chimuti. Ndokwandiroda kuenda mai machi saka kuzokurumidza kudzoka ndashaya chimuti ikoko. Regai tivaudze veTransmedia mai Jacob. Ndoda kungomhoresawo. Kungomhoresa baba vana vangu baba vaJacob kadzomba vari kumarondera ikoko. Enda kuMount Darwin ndomhoresa mhuri yese kwachibira nekwamukambi namai vangu maita kubva vabvawo pachimuti. Ndopedzisira bamukuru vangu baba vaSharon vari paspeed patakishop pavanogara vachindipopotera nzi mai Jacob munofanirwa kundimhoresa kana mapinda pachimuti vari kutozvinzwa izvozvo. Yes. Vanonzi bamuni nani? Vanonzi bamukuru baba vaSharon vashedze katatu varipo pachimuti baba vaSharon paspeed. Bamkuru baba Sheroni, Bamkuru baba Sheroni, Bamkuru baba Sheroni. Speed. Po, rigidi, vu. Mai Jacob kazomba. Chichakadaro yacho mataurira vanoita soka. Dai variwo Major Street. Ukona murume wokwarusape uyo. Dai mai Jacob. Paita munango pantedu. Halo pa National FM. Sekuru ke murise. Tinosimba makadini kwa muzukuru. Right ni mai muzondo kwa isi. Mai muzondo kuri se kufiyo. Kufiyo kuri right sekuti makore nekupira. Nyaya mai ava inosuisa inorwadza nekuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Icho kwadi. So kana murume akakwanisa kuuraya mwana anotadza nei kumuuraya iye. Endi machallenges ekugara vachinetsana haana kunaka nekuti vachazonetsana mukunetsana imomo murume achazongoluza temba ongotora chinhu chinokuvadza obva arova mukadzi obva anyarara. So mudzimai wekugokwe anofanira kuita sei? So mukadzi wekugokwe akatogara nemhondi anoripota kumapurisa kana kuenda kupublic relations ombonotaura navo nyaya yake. Kana ataura navo nyaya yake wedza kupublic relations vachamubatsira nemutuwo upi but inini hangu kapandatanga kuinzwa nyaya iyi handina kunyatsofara nayo. Inorwadza.
yandibata zvakanyanyisa nekuti mwana haana chakambofira. Mai Muzondo, munofunga kuti murume uyu paitaura mashoko ekuti ndinoziva kuti mwana nhumbu yawakatakura hasi mwana wangu, chii chaiitika? Inini munoziva mukoma Gebhinya inoitika kuvarume ka. Varume vane kamwe kamentality kavainako, so ngekuti handinzwisise kuti kana agere nemukadzi anenge achimufungira something. Nepamwe pane mama previous avakamboitirana kumashure. Okay. Nekuti kana paine kamwe kakakutaurika kakamboitika kumashure uko, kana kuti maybe pamwe mai vakambenge vachiwadzana nemumwe munhu akazozika mwana baba ava, maybe vanenge vangofunga kuti maybe mwe ndiye mhuri dzenumba. Asi inini hangu handisi kusapota hangu zvakanyanya stereki kudivi rababa ava. Ini hangu handina kuvafarira. Mudzimai nganoripota kumapurisa. Ayo ngavaende kuvanhu vemutemo vanoziva, kwete tanga kuvasimbisa. Ngavambotanga vambotaurawo nyaya dzavo kana kuvakuru, vambobatsirikana maybe kunozosvika hayo kumapurisa uku, but vanombotanga vambonzwewo kune vamwe kuti zvinofamba sei. Aiwa. Murume hasi raitu. Aiwa, tinotenda. Ingomutse vaviri vatatu. Ndoda kutanga kumuta mai vangu vari kwaZvimba, Gogorwizi. Ndozomuta munin'ina wangu zvakare mai Shamiso Jenani. Ndozomuta hama dzangu dzese dzekwaRwizi nedzekumusha kwamai vangu kwaBhayana, vese vanondiziva kuti mamukati hama dzangu ndokudai mese. Tinotenda pfuti. Mai Muzondo pafiyo yabva yadambuka 26 minutes past 11 ndo pafika nthawe pare manje. Hanzi ngavatange kutaura nevamwe vakuru vemunharaunda kana kuenda kupublic relations pamapurisa ari pedyo. Vonotaura nyaya yavo, vanogona kubatsirikana, kwete kutanga kusungisa kamurume uyu. Okay, vamwe munoti kudinine icho chekugokwe. Rekezantimve munangari fanted. Hello National FM. Hello? 0713938538 wakumalizira. All right. Hello National FM. Makadiniko? Tiripo makadiko. Tiri kutaura nanari kupi? Mutaura na Mai Brandon vari kuwadzana ku2. Kuri sei kukuwadzana? Mai ani? Mai Brandon. Mai Brandon. Akuwadzana kuri right zvako. Tibatsirei tinzwe. Ndanoda kutaura chamai yawo chemwana vakaurayirwa mwana. Kana munhu akasvika pakusakutrasta kuti mwana hazi wake, akangozvifungira decision yake yekumuuraya, ko iye angatadza newafungira kuti kana vanohura akangosvika futi kana pakutovauraya. Saka mai ava vakava ngavaite kavara nguva ichipo, because vakatogara nebhinya cherisei. Vanofanira kuita sei? Amai avo vanofanira kuenda kupolisi kunoripota, because mwana uyu ndiye anga pangaitwa postmortem akanzi mushonga poison yamurai. Saka vanofanira kudzokera kupolisi. Baba avo vobatwa vonyatsotaura nyaya yavo nemazvo kuti chii chakaitika. Asi sei murume uyu aiti pese pavainetsana oti mwana akati nhumbu haisi yangu? Unozoti maybe vanhu vanonga achizivana pavakatorana kuti maybe akambovadhumanisa oro pane zvakaitika, because munhu angangotange kufungira from Norway kuti mwana hazi wake. And futi mukoma wangu akashasha pakuti unongomeka decision yako here mazuva ano madna yako unoenda kaunoongororwa uno mwana ndipo here akuona izvo zvezviyeta atouraya mwana kudhara pese apa ndo zvaaifanira kunge akaita asati auraya mwana asina mhosva. Taurai zvenyu. Aiwa, ingoswirese vaviri vatatu Mai Brandon. Ndoda kukwazisawo baba Brandon kwaenda kubasa kwavo naBrenda aenda kuchikoro. Nhasi chimuti ndazochibata, ndinonzwa nekuramba ndichizama chichiramba akomanaka. Munenge makawanda Mai Brandon. Dzina dzichingobondera. Ndimhoreserewo mukoma Bhozhwa. Aiwa, wepaBhozhwa ari kungosekerera nokuti Highlanders iri kurohwa musi wesani. Munosapota ipi? Inonga yasapotwa namukoma Bhozhwa, ipo mondo mandirototsikawo. Mai Brandon, bye bye. My BBB. Aiwa, futi. Rovai futi Mai Brandon. Po!
wanzwa maroero watsinzwa futi dzichirova timbari wanzwa futi dzichirova timbari my Brandon maroero achati Highlanders rikiti asirizo rikiti tinotenda Zimbabwe maita basa supporters Highlanders supporters Dynamos ngatisanganei kurufaro musi weSunday kuground ikoko zivai kuti pane zvitatu zvichabuda ikoko pane timu ichawina pane timu ichadyiwa pane timu draw zvese muri vana vemuZimbabwe nguva yekufara iyi yes huyai tibatane huyai tisupport kama timu yedu handitika vanoda support yedu maplayers aya ichokwadi ichocho risumuke rinakidze una Scotland neHard Rock mazariro angakaita chaHwanda Stadium baba ivo vatungamiri vacho vanoziva zvokuita vanonyatsoziva kuti masupporters ari kudiwa vanoenda uko ende vanoziva zvavakakoshera eka thank you so very much Zimbabwe babesapeo vachadaka kuti bata munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndingoti bosi zvemunyati bosi Ricky Rosi bosi Tuza bosi Marecha bosi Chineke vakabada chimuti aiwa bosi zvemunyati vakabada chimuti ndisingakanganwe wandinoshevedzera kuti Miriam Charovedza akabada chimuti seclub member akabada chimuti Gompofu chimuti vakabata mamukasezvenyu Shamila akabada chimuti Mudzingwa vakabada chimuti kwanza ndichisiye ndisingakanganwe neanoera akabada chimuti kwanzi izvozvo handichisive nokuti ndiri kutochimhanya zvangu mambeva tarisai chipere tarisai akabada chimuti wanoshevedzera kuti iye tarisai Machakwa mambeva chimuti akabata kwanza handichisiye Makedi chimuti vakabata namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe dzinotizvo 0771 545 025 0771 545 025 aiwa muri yeZimbabwe pamukanda bhutsu ndinoziva kuti chimuti makachibata hamuchisiye pachikanda bhutsu ipapo ndapota musabhipa saIsaac Ndebvu wasu pazindoka rikiti bvu Kanyemba Bonzo na Washington Marimera aka Boshongora tigumaneka mangwana midweek party muwekane kuterera kwakanaka tichakusiyanika na Lucy Ngosolo mama vanenge chicheza nemukapata wora za 3 o'clock